hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vo tsudzurani tive icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura zviri kuitika matima na wase nyika ino muri Zimbabwe kumabva kumashure vanofamba nekuteerera ndefenyuro vanoenda pa WhatsApp channel yedu National FM vakawanda vanona nyaya dzinenge dziripo ipapo kusanganisira nyaya yandakambotaura mazuva apera yandakataura muri Zimbabwe yakaitika mukati meguta reHarare mukati menzvimbo inoshedzera kuti Hope kuti kune mukadzi anga achigara nemurume wake ndokubva azotiza pamba murume achibva kubasa ashandisa gadhi achidzokera kumba akawanikwa imba yakakiwa musina zvinhu zvakazvirimo uyezve mwana mudiki wanga wanaye ane 5 years dzekuberekwa anga asikawanika ipapo Zimbabwe murume ari mukati mekutenderera nokutsvaga manext door kuti abvunze kuti mukadzi wake mambomuonere uyezve afamba sei ndo paakaenda kuseri kwemba kune gomba rakanga ririko ndokuwanika mwana wake asi akandwa mukati megomba imomo ndo paakatora mwana akaenda naye kuvabereki vake Zimbabwe inzwai neCentral kusibai Central ikoko ndoko akanosvika ikoko ndokuchidanana neumwe murume ndokutaka kugara vese achishivedzera kuti inini ndiri kutsvaga pekugara chikonzero handina murume ndokutaka kugarisana vari mukati mekugarisana kudaro murume uyu akatizwa nemukadzi uyu akabva akaenda nyaya yake mumagroup right chikomba dhuma nenyaya yedu munhu wandiri kuona apo uyu ari kukandwa apo uyu haaziri here uyu wandiri kugara naye ndobva atora nhamba ndobva afonera muridzi mukadzi svikanze munhu iyendindi naye uya kuno ndobva asvika mukadzi achibva abatwa ndakapedzesera mukadzi abatwa mhuri yeZimbabwe akuendeswa kumapurisa ndiri kukumbira mhuri yeZimbabwe murandarume wekuHopely uyo akatizwa nemukadzi aba mari inosvika 900 yes atakura property plus akazosiya akakaenda mwana mugomba tiudzewo kuti pawakaenda kumapurisa nyaya papi mwana paakakandwa mugomba angari mupenyu akaonekwa ari mupenyu akatongonzwika nekuchema angakura sei mwana 5 years kamborara akatomuka baba vakadzivisa so mudzimai uyu paakatiza pamba achitora property nemari achisiya akanda mwana mugomba ari kuti iye chii chakaitika paakafonirwa nemurume akangodavira foni ka1 zvikanzi usafone pafoni pangu handidi zvokuneswa neni ndatisara nepamba pako ndaenda update yekuHopely right nyaya yandinayo pana pamhuri yeZimbabwe pazuva ranhasi inyaya yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti inini mangura kumangura kune nyaya yakaitika yemurume akaenda achida kunotsvaga nyaya yeurombwa nenyaya yekuti ari kuda mari handiti takatiri mukaroi tinodarika nadzo munzira idzi takanga tinavoko aenda ikokoko ndoko akanopiwa chinhu chinonzi zino raasina kuziva kuti zino iri kuoneka kuti zino zvinooneka kuti zino kuti ndere mumwe kana iri mhuka ipi aisaziva but chaitoona zvichori kuti iri zino iri zvikanzi zino iri harifanira kuti rirasike unorichengetedza ndobva anzi ndichakudza zvokuita ndobva aenda nezino akangonorara one day mangwana kuseni akamuka sisaone zino riya ratisabira but paakauya nezino iri akaudza amai vake vanogara panext na iye achigara panext nemukadzi wake amai vake vanogara nemwe mwana mukomana anowe munin'ina wake asati aroora ende pamba pamai vake hapana baba chikonzero baba naamai vakasiyana iye ndeumwe munhu atori breadwinner kuna amai ari uko pamba pachigara mumwe mukomana ndokubva ashaya zino asi paakasvika nezino akati mama ndaenda kune umwe muprofita ndiye andipa zino iri ati ane chipo chaanoda kundigamuchidza kubudikidza nezino iri zvikanzi wow zvikanzi chokwadi zvinoitika izvo zvikanzi right zvadaro mhuri yeZimbabwe inzwai vadaro paya mangwana makuseni murume uyo ashayiwa zino akabva adzokera kune munhu uyo akati makati zino harifanira kushayikwa but zino ndaita sei ndarishayiwa zvikanzi pakaipa kana washayiwa zino iri unofanira kunobata mai vako kuvaita mudzimai amaiwe kana wakundikana kuita izvozvo mwana wako anofa mukomana ndokuenda kumba amai vake vanomwa doro amai vake vakadhakwa mukadzi wake anga abuda kwaanga vaendawo ndokuno kudzodzurudza mai vake ndokuvapinza mubedroom make amai vachiridza mere vanhu vakazomhanya mushure mekunzwa amai vachiridza mere asi vakatowanikwa kutobviswa hembe dzese chasina kugona kuita kuvabata vanhu vachibva vasvika kona iwe waita sei chii kubata mai chii amai vakati muupenyu hwangu hwese mandinunura hangu
but andifungidzire kuti uyu achazove akafa kuita mwana wangu zvakare because mwana wangu ahangandibate munzvimbo yandinogara kuda kuindita mukadzi vanhu maya kuzondinunura imimi but kundinunura nekuziva kwamaita ndozvaida kuti amwari ndo zvinotanyadzisa kuti svika zvinotanyadzisa kuti ndogona kumwa mushonga kuti muri kuzviziva here kuti chokwadi ndanga ndichida kubatwa nemwana wangu kuti andite mukadzi ende vamwe munogona kusagutsikana dzimwe dzenguva muri tofungira ndabatwa but handina kubatwa but nyaya iyoyo iri kundirwadza. Mwanakomana wepa akasiya mai vake apana kuitika 3 days mwana wake achivhariwa nemota 5 years achibva afa. Zvakataurwa nemubatsiri uyo kuti ukatadza kubata amai wako chibhara mwana wako achafa. Mwafa kudaro pakataurwa mashoko ekunzi unofanira kuti abhadharwe nemunhu wacho akatsika mana ndokubva abhadhara zvakabhadharwa izvozvo ndizvo zvakazovhuriswa tax shop kusanganisa nezvimwe zvakasara parufu. But mashoko eukama ari mukati mekubuda majanoti mombe dzaakabhadharwa chinhu dzinobhadhara kufa kwemwana uyu dzainzi kana dzaakutinhwa neshangu dzaitoramba kufamba kuti kuda kuita kupusha nemaoko mombe chiramba kufamba kuenda asi akazosvika kuita pakutengesa dzimwe mombe nedzimwe dzakachengeta asi chibuda pana. Nyaya yanetsa ndeiyi mhuri yeZimbabwe ndeyekuti veukama rushevedzera kuti pamba basi kugarika mwana ari kudzoka zuva rakasikwa rega rega naMwari mwana ari kudzoka pamba ende kudzoka kwaari kuita murume uyu haazi kurara pamba nekuda kwemwana ari kudzoka. Saka veukama vachiona rushevedzera vachiti handizivi kuti zvakafanana nezvizvi iko zvino zvihongo zvichiri kuoneka pamba pake asi tiri veukama hazvizosviki nekwatiri here. Ende nyaya yaitaura akasvika kuna mai achivaudza achiti ndapiwa zino remunamata kuti ndigogamuchidzwa chipo chichava chekuita sei kana chaida kuzoti azobata mai vake ko kana dai asina abata inini mwana wake asina kuzofa inini wacho waabata ndairerema mararamiro api. Aunza nyaya kuchimuti kuNational FM ndiani muningina womukurume uyu anova ari kugara naamai right kuti nini nanhasi ari kugutsikana kuti pakurarama kwedu tichafamba sei uyezve mhosva yatakasikirwa nemurume uyu kubate kwakaita amai kuwabvisa hembe zvakafanira kuti akati wabata chibharo kwatiri yatuve ngozi ini wandina kana chinhu chokubhadharai naiye wachi kunyangwa akabhadharwa but ndikamutarisa iko zvinozvo munhu ari kungonetsikawo futi haana kana chainacho. Ko mwana akatsikwa nemota uyu ari kudzoka achiti kudini mushaka ari kudzoka achitoonekwa choti baba ndadzoka kwamuri baba ndadzoka makandiurayisa hey baba Isabel mayenzi wakandi baba kudzizvira baba kudzi vari kuti hapana here mutemo unofanirwa akakubata vabatsiri kunyanya idzo ng'anga idzi kana inini ndikaenda kunotsvaga mushonga ndofanira kupiwa kamushonga unondibatsira kwete mushonga unoponda unouraya unokonzeresa nedzimwe nzira mukoma KB tino vanotengesa vane mashops munotengeswa madrinks macokes munotengeswa chingwa then mukazotengeswa madrugs munhu akaenda akatenga drug imomo akauya akadhakwa akabatwa nemapurisa avakwanisi here kuenda kokunondichi iwewe watenga kopi watengesera vanhu zvinodhaka hauna license rekuita izvozvo haubvumirwe nehurumende unobva watobatwa ka saka uyu anonakaromba uyu anokwanisa here kunzi wakanotora kopi zino nokuti n'anga dzese vabatsiri ava pane mutemo unovagaidha ichokwadi handiti ichokwadi saka tinofanira kubata mutauriri wezinatha ichokwadi atiudze kuti kana inini ndichida kakunotsvaga mushonga ndikasvika ndikapiwa kamushonga unouraya unokonzeresa panoitwa sei pakadaro ichokwadi mukoma KB neimwe nzira futi ngoya vanotora iye hatotauri ega here kuti shamari ndiri kuda mushonga wekunouraya but iwewe seng'anga semubatsiri tingati susu nyika ingabvumire here kuva nevabatsiri vanopa vanhu mushonga wekuuraya hakuna zvaka ichokwadi chamukoma KB hayo mutemo ngautsvakwe zinata ngeuye pa ya pakaipa regai katizotsvaga kave zinata tinzwe kuti vanoti kudini kubudikidza kanenyaya yacho akapaka gweru chekugweru chiri kuti tani nyaya yandiri kutaura pana pekugweru mukoma KB inyaya ifanira kubuda nezuro kutaura kuno kana ndisingakanganise inyaya inogona kunge yatoenda kumapurisa chikonzero yatove nepamuromo kana kuti pauoko ekurwisana kwevanhu zvichibudikidzira nezvakuitika pamusoro penyaya yandoda kutaura pano nezuro panga ndiri mukati mekuitaura yaive nyaya yevanhu vari kutsvaga rubatsiro pamusoro penyaya iyi asi nokuda kwezviri kuitika ipapo pakatozobuda mashoko ekuti vanhu vakaita kurwisana zvokuda kutoponana but vamwe vachitori parufu vari vana vevanhu vane nyaya yandoda kutaura panapa iri nyaya yakaitika munzvimbo yemugweru Zimbabwe. Inzwa nyaya ndiri kutaura panapa nyaya yekugweru yakamira yakadai kune murume akatengesa imba yake kwozoita murume akatenga imba murume akatengesa imba yake inyaya yekuti murume uyu
akarara panhove kwenguva yakareba nenyaya yekuti anga anyanya kurwara. Vana vake nemukadzi wake vakazama kurapisa murume uyu zvikashaya basa, asi madhoktors vachishevedzera kuti panodiwa zvakati nezvakati nezvakati. Nenyaya yekushaya mari vakagara pasi vakationa kuti zviri nani tiende kunoroja tatengesa imba, but baba vararama chikonzero upenyu hwakakosha. Ndokubva watsvaga munhu anoda kutenga imba. Munhu anoda kutenga imba achibva awanikwa. Munhu achibva atenga imba iyi. Paakatenga imba iyi, nyatsondibasisai izwa iZimbabwe rubatsiro runoda vanhu ava. Atenga imba iyi, murume akabva tanga kuda kurapa, akuda kubatsirika pane zviri kuitika. Ndokubva abhadhara mari yemba iyi. Pakubhadharwa kwakaita imba iyi mhuri yeZimbabwe, hapana chikwereti chakasara. Murume uyu akanyatsotenga imba yake mune zvakakwana, mune zvakanaka. Ndokubva apedza kutenga imba iyi. Apedza kutenga imba iyi, murume uyu akatengesa imba, akabva atsvaka kumungo kunogara, ende anga achiri mukati mekurwara. Izvozvo munhu akatenga imba ane mwedzi inokwana kuita 3 akugara paimba iyi. But shoko rakazosvika kumba kwemunhu akatenga imba achinzi, tanzi tikuzivisei kuti baba vakakutengeserai imba vakazoshaya nematambudziko. But pakauya kuzoudzwa munhu uyu, yanga iri nyaya yekuti vakanga vavinga mari inokwana kuita iyo 170 US yanga yasara pakutengeswa kwemba. Okay. Imba iyi yakatengeswa nemari yavaiti yaisakwanisa kutengesa imba iyi, but nenyaya yekuti tiri kumhanya kuti munhu ararame, imba yakatengeswa mari inokwana kuita iyo 19,000. But kwakanga wasara mari inokwana kuita iyo 170 US. Paakazoenda kunotora 170 iyi, akaenda kunosvitsa shoko mukwana achivazivisa kuti ndine urombo, baba vacho vakaita sei? Vakashaya. Mwana akabva kunotora mari pambapa achienda kumba. Kubva zuva rakataurwa mashoko iri mukoma KB, mugari wepamba apa anoti ana kuzokwanisa kurara pamba apa zvakare. Vaiti kana vakarara usiku, baba naamai mumboni kuna kusvika vachidhonzerwa blanketi osara vakashama. Vana dzimwe dzenguva vanogona kutoti vaiziva munhu chikonzero aisvika pamba vachitomuona, vaitomuona kuti ndiye wewe, vakarara votanga kuridza mere, kana kudirwa mvura vakarara vomuka vakatota, vorara vakamira chikonzero mablanketi adirwa mvura. Havana kurara kubva zuva iri. Ndopa vakatanga kufamba vachizama kuti toita sei. Vatanga kufamba kudaro kuti vachienda kumba kuya kune rufu, vanhu vari kuchema, vanhu vari panhamo. Toita sei? Rufu ruchibva raita 4 days munhu ari kumochwari, pachitonzi pane kukakatana kwemashoko ekuti hapana mari yekuti munhu angavigwa zvakanaka. Mari iyo zvakare iri kunzi pane kufamba kwayakaita kusina kunaka, pane akatoba mari ishi yakatengeswa imba. Vachitoti murwere atofa achitonzi pane mishonga nezvaaifana kuitwa zvisina kuitika, asi iyo mari imba yakatengeswa. Saka pambapa vana naamai nevazukuru panga pasina kuwirirana kuti vainde ikoko zvainetsa. Kuswera kwazuro ndo pakazenge pachinzi munhu akunovigwa. Vewana ava vokutenga imba vakati hapana pamwe patingakwanise kunotaura. Vanhu vavakaungana wangu vari kuchema, but regeti ende kunovazivisa kuti takatenga imba tisu, but hapana here zvimwe zvavangazive sezvo iri hama yavo, nokuti imba yatikatenga kumba uku hakusi kugarisika. Inzwai mhuri yeZimbabwe, vanhu vakaenda vachitasika vari kuchema, vakasvika vakaona mwanasikana wepamba pano mukuru, vanakomana vakura sise varipo ipapo, vakasvika vachidonchizo kune dzimwe hama, zvikanzi vatitsika pana apa ndo vakatenga imba iyi yakatiwatsa kuti tizokwanisa kumbozama kuda kubatsira baba kusvika nhasi baba vazofa, pamwe dai vakatofa kare chikonzero takanga tisina mari. Vachibva vazotura makuru vagara navo pasaidi, zvikanzi zviri kuitika kumba hazvina kumira zvakanaka, kumba hakusi kugarika, asi mufi wenyu hatidi kuvanza, tiri kumuona kumba ari kusvika, tiri kudhonzerwa mablanketi, vana vari kudirwa mvura inotomuka kuseni irimo mumba, kumba muchitonhuwa dzimwe dzenguva musingazivi chiri kunhuwa chii. Tati zvamakaungana kudai tikakuzivisai pamwe pane zvatinganzwa. Zvikanzi makambofamba here? Zvikanzi takafamba, but pane zviri kutaurwa zviri kunzi zvakasiyiwa nemufi. Mufi anga achibatwa. Zvikanzi regai tigare pasi nevamwe. Vagara pasi nevamwe,
mwanasikana wa baba ava nemba iyi achibva aenda kuchechi achibva atoudzwa zvikanzizvo pane rumu yakati mukapinda mukati imomo muchaona mukati memba imomo mune kanhu kari kurembera kakaita krosi senge munamato ikako kanhu ikako ndiro dambudziko riri kuita kuti munhu iyeye adzoke wanga uri mushonga wake but veukama kana vachinge vagariswa pasi mukataura navo muchanzwa pano umwe mwana ari kushevedzera kuti akatora mari ndiye akadya mari iyoyo ari kuti iye pakafa baba ndiye aifanira kunge aripo ane zvinhu zvaida kusiyirwa ndiye aida kuudzwa zvokunoita kunotora zvinhu mumbamo ndokusaka aine hasha plus mwana iyeye ndiye akatora mari right vachingotaura nyaya iyeyi mwanakomana akati yechokwadi makamhanya kuendesa baba kuchipatara dai makagara pasi neni makataura makandiudza baba dai vasina kufa dai vasina kurarama dai vakararama handei chinhu ichi ndinoda unochitora ndini chiri ikoko izvo mukomana uyo akatombotaura nababa vake kunzi aiwa ndine zvinhu zvandiri nazvo but kana ndakuda kuti ndichafa inini ndinofanira kutora pakaenda baba kuchipatara anga asipo asi kwai aigara achitotaura kuti inini ndini ndofanira kunge ndina baba nguva dzese kana kuvagezesa ndinoda kuvagezesa saka vanhu vaiti munhu uyo anonyekanika kakudhakwadhakwa kaanoita so zvinoita here anozokwanisa here kuti kana dzimwe dzenguva amai vane kwavaenda anokwanisa here kupa murwere mapiritsi saka vaimubvisa kwanzi vachinosvika kumaikoka akabva atobata ruoko muridzi wemazvikanzi handei tinotora chinhu ichocho ndokubva vaudzwa nemubatsiri akaudzwa kuti musaita zvinhu mega hamungosviki muchibata ipapo nokuti ipapo mukanotora chinhu ichocho pasina kubatsirwa munogona kutosvika muchisangana nemunhu wacho yemufiye aripo ipapo munhu akafira panzvimbo zvokuti kunyange weukama achida kutora chinhu ichocho pane zvinotoda kuitwa anogona kutofira mumba menyu saka hama yake futi munhu uyu ikazofira mumba menyu muchaita sei panodiwa futi mapurisa kuti auye pamba ipapo kuchinzi mafira mono aizogarisi zvakanaka ndo pakaenda unotsvaga munhu kuti akatanga kutaura wekuchechi wekuudza mwana wewe akabva ati ndangoona kana makambozvibata zviri nani asi kubvisa chinhu ichi ini ndatigoni tsvakai vamwe ndokubva vaenda kudaro chinhu chakazita zvekubviswa nemunhu anomubatsiri ndokubuditsa mumba ndokubva aisa pasi achiti kana uchirara zvemazviro kwazvo kuti baba vako vakakuti iwewe unofanira kutora zvinhu zvatakasiya tora asi rega ndikuzivise kana usiri iwewe rega chise kunze kwayati unofira ipapa chinhu achisi chekutamba ichi muri kuti chinhu iko kanenge kakrosi zvinoita kakuti muhuro vamwe unoseka muchinjikwa kanobva kaisiwa tambo saka tambo yenge kasungirirwa mudenga ndobva yasungirirwa kamuchinjikwa ine tambo tsvuku netambo tema iko kamuchinjikwa zvakare kakamuniridzwa netambo the red neblack antimaona but kakasviba ndobva kanzizo kana uchikwanisa iwo nokuti achitorwa nemunhu asina zvakaitwa nemuridzi kana usiri zvanzi nevaridzi pamba kana muchidaro right ngachichibuditsai kunze kwayadhi kuitira kuti kana kuri kuti kabudisa kunze kwayadhi pane zvaitika pane zvinozoitika ipapo so ndo pasazoitika nezuro nyaya iyi pandakaida kuti ndiitaure yange isati yasvika apa pekunotorwa zvinhu so nezuro ndo pakazotorwa chimashi chinhu ichi ndobva atora iye achibva aisa muhomwe achibva aenda so kuenda kwakaita nezuro ndiri kutaura nehama vari kuti nanhasiwo zvakare parufu panga paine vamwe nanhasi ati asadzoka asi kuwanikwa vari kuti havasi kuziva kuti ko paakaenda kuti mupenyu here nyaya yefoni kwanzi anogara chidhakwa kunyange ainayo inogona kuirira foni asingadaviri nanhasi kwanzi foni ikamutanga chirira iko zvino zvaichariri asi asati adzoka kubva kune mariro kusvika uko kwaigara kwakatengeswa imba kwakareba sei maybe kunogona kutosvika kana kuti 500 meters because kubva kune imwe location vachienda kune imwe location saka zvazoitika manje parufu paya pane umwe mwana akazotaura mashoko ekuti muri kureva here kuti muri kupumha uroyi baba vedu vakafa kuti ndivari kukukonesai kurara kumba kwenyu vachibvaita maoko vakutorwisana ipapo zvikanzi inga wani one imwe mwana apupura wani saka vemba nezuro vari kunzi vakati takuenda kumapurisa saka pakuenda kumapurisa ndo patiri kumirira izvozvo asi nanzwa ripoti yekuti kana kuri kuti vakaenda kumapurisa chii chakaitika but vekumapurisa vakati vembai vakati zvatiri kuenda kunoripota kumapurisa hatisi kunoripota taiona munhu isusu takagamuchirwa vakaunza mwana ake akutora chinhu nyaya yati kunoripota kumapurisa isusu ndeyekutirwisa nokuti asvika zvakanaka kuti munhu akatirwisa kana mapurisa tida kuzoziva kuti chii changa chaitika taakutaura asi nyaya yedu ndeyekuti akatirwisirei takatenga imba mune zvakanaka hatisi kugona kurara mushure mekunge chinhu chabviswa ichi vakakwanisa kurara zvakanaka here mumba mushakabvu achiri kuwanikwa here ndinhasi asati anzwa manje mukoma kebi nhasi vataura nyaya yekuenda kumapurisa but vanongotaura nyaya yekuti mablankets avhurwa kana kuti adhonzwa dirwa mvura
vari kutoona mushakavu vana vakatoti dedi ndiye wataona chaiye achidhonza magumbeze pakudhonza magumbeze vachingomona kuti ndiye ndobva vanzi mvura kope inenge chitonhora here mvura chaichaiyo mvura munokweza unhu wayo nenguva yachiri inoyi hakuna mvura isingatonhi apa mati ndokupi kugweru aiwa kuchado amai saka kana zvisinge zvafamba zvakanaka mukoma kp nyaya iyi zvikafamba zvakanaka sekuziva kwangu inofanira zvakare kubuda kune imwe redhiyo yedu iri kugweru. Okay, Central Radio. Wow. Tine kubatanidza kwatoda kuzama kuti vaende vasvika futi pazvimbo. Regai tinzwe kuti zvakamira sei, nyaya yacho ichafamba sei. Rambai makabata pachimuti timbotenga. Amai vaida kubatwa chibharo nemwana mushure mekunge mushonga wanga anopiwa wekuromba shaiba. So nganga yakamuti endodo bata chibharo amai veukama kauti vepedyo vakazomhanya vakanorandutsira. Amai havana kuenda kunoripota kumapurisa. Havana kunoripota nyamapurisa. Nanhasi kuti zvikanzi anotonga ndimwari. Pakaipa. Ende vakanga vatobviswa hembe dzese asi vangasati vabatwa. Right. Ende amai vanomwa doro. Vanga vakadhakwa. Mukadzi wemurume uyu angabuda dzimba dzavo dzakatarisana padhuze napadhuze. Akavadhonza kubva kumbako. Vakutonosvika ndipo kana mabatirwa ndiri kuita nemwana. Haasiriwo. Ndobva vapinza mubedroom avo ndobva tovabvisa hembe. Vari mukati mekuridza mere. Vanhu ndipo vakamhanya vachiona kutobviswa hembe but angasati vabata. Havana kunoripota. Zvikanzi Mulungu. Mwari. Ende pakazofa mwana atsikwa nemotokari. Mai vakaramba kuenda kunhamo. Vakaita zvokumanikidzwa nano zvikanzi ndinoenda kunomira sipa nhamo pemwana wangu aida kundibata chibharo. Vanhu vakati no. Pamakamboti pai Mwari ndiye anoziva. Endai parofu. 16 minutes past 11. Musi wa 27 vaenda kudaro baba vakashevedzera kuti andizi kukwanisa ndiri kurwara ndakarwara zvokuti vakatotakurwa kuendesa kuchipatara. Saka vaiti hapana chatinokwanisa kuita kana iye munhu achachita sei asipo achirwara. Ende chokwadi vakakwanisa kuenda muhospital. Vamwe vakatomboramba kuti vasaenda kuchipatara chikonzero vari kunyeba asi vakaadhimitwa madoctors nevarapa vakaona kuti temperature nezvinoratidza kuti munhu ari kurwara zvitoripo. Baba vachine dambudziko here rekusaona. Baba havasi kuona bosi vakanzi iwo pavanodzoka panoitwa basa iri ndo panozoitika zvese. Ende vari kunzi aiwa no kuona munoona but chirwere chavari kurwara iko zvinozvo chatoriwo chimwe chisiri ichi. Vari kupisa muviri. Vamwe ifuruka. Amedo. Ndiyo update yegokwe patanidzire. Kambuzuma. Iye murume ane vana vatatu vakafa vari vatatu vaipa pa wiki. Kusvika baba watozonzi aiwa nemiwa matosara mutori nezita riri kuda ile days. So update yegokwe Kambuzuma taiunzirwa kane vasawira vedu. Muri kutinzwa here? Halo tiri kukunzwai mambo wangu. Makadini kwa baba? Aiwa tiripo takasika baba akudzi pateni wadrap. Parise pateni wati baba kudzi? Vanofara. Tibatsira itinzwe. Inini ndaida kuti apana here mumwe mutemo unokwanisa kuiswa kuti pane vanhu vakanzi vaita mishonga yavo vakazo n'anga idzi padzinooroveresa vanhu apa pane here mumwe mutemo unokwanisa kuiswa kuti vabatwe. Right, muri kuti hapana mutemo unoti kudini? Nokuti munhu anenge aenda kumushonga chidasemone pakaurayiwa mwana kapa nemota akukonzeresa ngozi umwe munhu akarohwa nemota. Saka hapana here imwe mutemo kuti kana zvichinge zvaitika sekudaro munhu anenge akabata mushonga weuye wosungwa hake mun'anga yacho. Kuti n'anga yakapaka munhu mushonga wakakonzeresa rufu rwemwana asungwe. Chitasemone kuti apa munhu anga aine mota anga achitozvifambirawo vasanganzanawo nemiedzi yangozi dai. Yatove ngozi chokwadi. Akadai pakapaiswa mitemo yokuti vanhu vanenge vaita seizvozvo vanokonzeresa matambudziko kuvamwe vanhu vosungwa ivavo. Regai tizotsvaga kavezina tatinzwe kuti mitemo yavo inoti kudini. Aiwa ndinosenda hangu. Inotenda po. Ititi. Halo. Madiko. Tiripo tinosimba makadiko zvenyamai. Mai Beyonzi kupi? Kusha kunze mbotibatsirawo seko mai Beyonzi nhasi. Hai zvazviko izvokumana. Dai kuri kwenyu ari murume wenyu akaita zvinhu izvi maitora matano api?
my Beyonce pa ushewe kunze. Sorry, esanika kufona pomwe. Eze kufona futi mukoma. Right, 0713-938-538 paita munango. Hello pa National FM? Hello? Hello. Yes, mabuka sega goma. Hello? Ona kanibzere kuita network. Murisei? Novara murisei. Moshe, tiri kutaura nani ari kupi? Naitwa kama zonde pa White House hapo. Pa White House vari sepo? White House manake baba. Tibatsira itinze, boda utibatsira pana chipi? Chibagweru ichi. Ko iwo vaigozorova munhu sei atenga chimo chake. Ndo zviri kunetsa kuti ndosaka vachiti takuenda kumapurisa. Ngawaende kumapurisa unobatsirwa bhoza mungati munhu ane chema mamudyira mari yake mumurova kuti. Vagochikora tikasoma ndinorowa. Ndeumwewo angonyuka ipapo ari bwana. Aiwa, vanofana kuenda kuporisa kuripota. Handiti? Ya, ndozobara kuti ichoche mwana kurepa amai icho. Kose asina kusungwa mwana. Ndo pari kunetsa amai avasida kuenda kumapurisa vakangomira kusanganisira nevagari vemunzvimbo. Tazama kutaura navo vakati anofana kutungamira ndiani? Ndamai. Saka amai kana vasina kutungamira hapana zvatingaita pati honai yasvika mwana arohwa nemota mwana afa iko zvinozvi mwana akudzoka veukama ndipo vakuti toita sei hatina kuparirwa ngozi here. Aiwa, chekutanga mune mhosva inonhingi yaripota iwo ngavaende. Handito witness yacho akaripota ikarepa. Eka vanhu ngavanoripota mwana akarepa mai yake. Azviperere kuna mai chete kamunhu ngaatonako. Dzakapinda kune vamwe. Yatova ngozi. Yatova ngozi. Saka iyo vanhu ngavanoripota munhu ngaasungwa mutemo ngavatori nzvimbo yawo. Tinotenda mukoma. Vanoripota takarepa mai. Aiwa tinotenda mukoma basa. Sharp. Kugwanda chiri kuti kudini? Panoda chitindo, hapana chitindo, panoda chitindo, Joshua. Hapana chitindo, panoda chitindo, hapana chitindo, Joshua. Izo papati. Nyaya kugwandeka miri yakadai. Pane murume ari kuchema izvezvi. Ari kuti ndedzi nebve mukati menzvimbo munhu bani. Ari kuti ndedzi mukati menzvimbo munhu Sabhuku. Sabhuku ndakatora nguva yokutaura navo. Ndataura naSabhuku. Sabhuku vakanditi kana newo kana ndichitodzingwa panyayo beta ndidzingwe. Kana ndichenze ndiri kukonewa basa. Vatungamiriri vaSabhuku kana vachindinzwawo. Sabhuku hatina kuvanyenyeredza. Ndakakwanisa kuti nditaure navo kuzama kubatanidza nyaya kuti ibudise chokwadi pachena. Daniel Roshwiri Binifo kachiwemba communication. Oyo Binifo. Kia. Ari kuchema noda rubatsiro muri yeZimbabwe. Murume uyu anoti uyo Sabhuku ava vakaroora mukadzi ndokubva vaita vana 2. But nguva yavakaroora mukadzi uyu vange vasiri Sabhuku anga ari mwana womuvillage. Okay. Asi vari wefamily kwani yekwaSabhuku. Mumashure menyaya iri kuti azove Sabhuku nhasi paakaroora mukadzi uyu vakasiyana kwakauya umwe Sabhuku kukauya umwe Sabhuku kubva ipapo iye ndiye Sabhuku chi3. Right. Kubva zvasiyana nemukadzi uyu ndobva vasiyana mukadzi ndokuenda kubasa ndokuyambuka kunyika kuenda nyika yeSouth Africa ndokubva anosevenza ndokubva aita umwe mwana ari kunyika yeSouth Africa kureva kuti ane vana 3 kusanganisira 2 vaSabhuku ndokudzoka ari munzvimbo. Mukadzi uyu ndokusangana nemurume ari kuchema izvezvi kunyika yeSouth Africa vese vachishanda ikoko. Right. Ndokubva vakonzana ndokubva vakombisana ndati ndokubva vadanana. Daniel Roshi chinonzi rudo hachina basa kuti muri kupi. Yes. Vadanana kudaro ndokuzoya munzvimbo ino yeZimbabwe vakutozivisana kuhama neshamwari ndozvavepo vakomana vava nemari ndokutaka kuvaka izvi zvavane mushaka pamba pakugara murume uyu pane vana vaSabhuku nemukadzi wani akambhekerwa Sabhuku. Vana vaSabhuku ndopavari 2 izvezvi manje murume uyu aSabhuku. Baba vai vaSabhuku varume ava pavauya izvezvi vachiti vauya kuzororo ndobva vagamuchirwa nemashoko hongu kuvanga muri kuvaka zvenyu baba vemuno ndini kana chiri baba vemuno ndini ndinoreva kuti ndini Sabhuku. Mazita enyu ari mubhuku mangu ichokwadi zita rako ririmo uri mwana wemunhu. Ndimi baba namai anditika inzwa mukomana chawakaita ndechekuti wakatadza wakapinda mumba mangu. Sabhuku kudaro wakaroora wakapinda mumba mangu. Murume anobvunza
zvikanzi wakatora mukadzi wangu murume akati kumukadzi ndinokumbira kuti uzvidavirire anoziva zvese ndiani ndiwe ndiye ndidzorerwa mari dzangu mukadzi anoti kwete takarambana zvine divorce iri pachina anozikanwa zvokuti mukabvunza vabereki vemurume nehama dzake mukabvunza vabereki vangu nehama dzangu nepazvakaitirwa pese paripo ndakamubhenge ndiri mukarume wemukadzi wake ndikachitamana naye asi handichisiri mukadzi wake sabhuku anoti ndizvo asi wakativira matsimba angu wakapinda mumba mangu wakandidherera chisarudza zvaunoda kuti urambe une mukadzi uyu ukaramba une mukadzi muno haugare muno unotsvaga nzvimbo yogara kana kuti wosiya mukadzi uyu wogara pauke ichi gwanda baba Isabel sabhuku zvakaramba rine mukadzi uyu akazorora mwe mukadzi atori nemukadzi wemukadzi izvezve atori vakadzi 2 sabhuku ane vakadzi 2 vakadzi 2 umwe wakatora izvezvi sabhuku mukadzi wechi2 munhu atoriwo nevana vake vakambogara nemwe murume hatizivi kuti murume woiyeye akaenda kuna sabhuku akati mune mukadzi wavo ichi chakuda kuti timbopinda mukomatosi regai kandidane Pastor H Muchefa kubva kuRek Femi Ministries timbopinda mukomatosi inzwai munzwe mamiriro akaita chekugwanda. Chirongwa chinotevera munoshunzirwa neRek Femi Ministries inowanikwa pa 745 Forbes Road.